Ezekiel Chibvongodze wekuraya mudzimai wake ari kuti reason yaakazviitira ndeyekuti akaendesa mudzimai kuyunivhesiti asi mudzimai anga omusema. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Izvi hazvijustify fact yekuti akatora upenyu hwemunhu asi angopiwawo an opportunity to explain what happened. Ari kuti iye mudzimai akatizira apedza kunyora form 6. Results akabuda akapasa. Murume kwakuti imi madzimai chiendai kuyunivhesiti, ini ndochengeta mwana nekutsvaka fees. Kana imi mapedza degree renyu, ini ndochiendawo because murume anga achiri wechidiki uye anga apasawo A level yake. Mudzimai ndokupedza ndokuwana basa. Because this couple vakarorana muna December 2018. Apedza mudzimai ndobva abuwana permanent post kuRIA and was being paid handsomely. She was only 4 months atanga basa. Akatanga kuramba bonde kumba achiti tanga waenda kuchikoro. Akuti handikwanisi kuita mwana newe kusvika wane degree. Akuti handiite bonde nerovha. Akuti handibikiri munhu asingashande. Because murume haana kumbobvira awanawo a decent job, aingokiya kutsvaga fees yemukadzi nekuchengeta mwana. But apa mudzimai anga akutaura zvakaipa zvega. Hanzi ndaiti ndikaonawo message mufoni memudzimai wangu ndikabvunza ndobva ndanzi abaiwa ngaabude. Zvakawanda zvakataura mukomana asi mazhinji mashoko aibva kuna mai vemukadzi ndivo vanga vari pamberi vachiti kana mwana wangu asiri kukuitira musiye, tsvaga umwe mudzimai. Musangakamwe mashoko akataurwa musuicide note yatakamboita our other previous video. Tikati susu ankanyora mukomana takaverenga tsamba yacho ipo pano achiti kuna mai vemudzimai ndimi makonzeresa chiitiko ichi, ndichakupai misodzi inenge gungwa yamusingagoni kana kupukuta. Achitaura akati ko baba vako vakaregerei kukubhadharira school fees, ini ndini ndakazokubhadharira asi nhasi ndava munhu anokusemesa. Chii chakadaro? So problem iripo ndeyekuti akauraya mudzimai wake, yes, but pakuzouraya mwana, ko mwana anozivei? Mwana akaendeswa kuyunivhesiti here? Mwana anokwana papi panyaya iyi? Hazvimbojustify chero ukataura ukadini, asi hazvimbojustify. This is just a reason that is giving kuti ndo zvakamupusha kuti aite chiitiko chinosemesa kudai. Anoti akazviita nemwoyo usingadi kuita sekudaro, ndosaka anga akuedzawo kutora hwake upenyu achiti angagari neguilt yekuuraya umwe munhu. Manetizens auya achikomenta nyaya iyi. Inyaya inorwadza zvikuru. Although he made a wrong decision yekuuraya, but zvinorwadza waisa effort yese munhu akukutorera pasi. Kana zvichidai taakutotya kudzidzisa vakadzi kana kuvavhurira mabusiness, because once she starts prospering vanochinja vanhu ava. It was a mistake kuendesa mwana asiri wako kuchikoro. Nyangwe umude sei, usaendese mukadzi kuchikoro, hausi mubereki kana kuti hurumende. Zvinoratidza kuti mudzimai uyu nematauriro tichingoanalyza hedu nyaya iyi, chinozoita kuti mudzimai arambe bonde osvika kumba achiti anosema murume wake, anoziva kuti akangwavha akasana nemwana amai vachienda kuyunivhesiti. Zvinongoratidza kuti munhu anga ane chikomba ikoko chinoita kuti munhu apedza chikoro obva ngonobata a senior permanent position kurural electrification uko. Zvakafamba sei? Munotoona kutoti pane murume aanga agumhanya naye. This is just my analysis. I'm not justifying the fact yekuti akaurawa, but tiri kungodiscussa pano guys kuti chinozoita kuti useme munhu akakuita munhu chii. And hakuzi kuti murume anga asati ashandi full time agere pamba, no, anga achingokontinua achingwavha. But mudzimai anga kutoti haachagoni kumuitira mwana, haachagoni kana kubika. Asi nyaya iyi iri paviri. Nyaya iyi ndeye chokwadi here kana kuti haisi yechokwadi? Uyo kanyakuurawa hachisipo kuti azvidefend, amuudze kuti unonyepa. Kana munhu achinge angobatwa anotaura zvakasiyana siyana.
vamwewo ndo vari kuti siyanai nenyaya yekuendesa vanhu vamakawana vane mazino 32 mumuromo. Aidii kuzviendesa iye kuchikoro akasiyana nemukadzi uyu. It was fine kuti iwewe as a man you empower yourself first so that you are able to take care of your family. Iyi nyaya yekuti munhu anopinda murudo zvekutora mudzimai omuendesa iye kuchikoro first iwe wosara haina kunaka zvachose. As a man ndiye anofanira kuva achiprovidera family, so he was the one who was supposed to go to school first. Yes, zvakaoma pasina mari dzemafees ende amai vanenge vasingashandi, saka iwe unenge watoona kuti okay better iwe uvaindise kuchikoro first since uchingwavha then iwe kana wawana basa ubva wakubhadharira. Asi pfungwa dzevakadzi hadzishandi sekudaro. Zvinorema kuti ubvise mari yako uchiitira munhurume. Guys, madzimai ndo mafungiro avanoita. Yes, vanogona kupinda mulavhu zvigova nice ma first days achikupa mari, but kana akangogaragara we are not wired kuti tichengete varume ndo vakapiwa that role. So one way or the other the role is ikangoshiftiwa zvese respect inoenda. Idzi ndo nhema idzi we saw tsamba yekutanga and it had none of this. Vanouraya vanhu must go to jail zveupenyu hwese. Chero ndikatoti handichakude ingobvuma kuramba zvekuzourayira munhu kuti haachakude zvatoo zvekupenga. Women are left all the time nevarume. Pamwe vanotonzi handidi mukadzi anoshanda wozodhampwa pekuti they can't do anything to upgrade themselves. Tinongoenderera tichichema wani tichingoenderera mberi. Mondi dzese kujere. Iye kunzi hanzi angasade kubika. Ma neighbors ari kuti baba ava vaibikirwa. Akaramba food and it was there pakabviswa chituna. Don't tarnish mukadzi because she is no longer here to defend herself. Indobvumirana nemunyori kuti haasisipo mudzimai uyu kuti azvidefend ende mukomana akungotaurawo zviri pasi pemwoyo wake. Akagonei pakuuraya mukadzi nemwana? Ko mwana angakukanganisira chii? Handiti wakaendesa kuchikoro mukadzi? Ko mwana unowana 1000% mhosva yekuti wakamuuraya. This reminds me of South Africa head of police. He once said, zvekutonga vanhu kuti uri right uri wrong hazvisi zvangu ndezvaMwari. Ini changu kukuendesa kuna Mwari kwacho ungonotongwa ikoko. Vamwewo vati isusu tinongosiwa nevarume votitorera zvese zvatashanda one tosiwa kunge imbwa. We dust ourselves. Takambouraya ani mondi kujere. Alright, ko mwana mhosva yake ndeyei? Kune vanhu vekuti ukadzidzawo kuita mari kumudarika yatoo mhosva haachabvumirwe kutaura. Wongonzi nekuti waane degree. Mukadzi anoda munhu ari kumubatsira ipapo, not akambomubatsira. Mukadzi anogona kutopinda mulavhu nemunhu akamugadzirira mota achikangamwa munhu akaitenga wacho. Rudo rwakaperera pamai muendesa kuchikoro. Apa ava kuda munhu amupinza basa. Saka Bhaibheri rakati mukadzi ngaave pasi pemurume rinoziva akaenda pamusoro there is 99 probability yekuti hapagarike. Free lesson veduwe, umwe neumwe ngaadzidzise wake mwana. Iyi nyaya yekuti unodanana nemunhu wopinda mulavhu kusvika wakangamwa wobva wabhadharira school fees woita zvese. Guys, tinoona maissues akawanda. Vanhu pavanosvika kuuniversity wotona munhu akutonyengwa nemahyubha akutodiya akutomaya nezvikomana zvepauniversity okangamwa kuti kumba kuna baba. Holiday kana yatosvika vanhu votoita sad kuti ndakudzokera kumurume wangu ariye murume ari kubhadhara school fees. Nyaya haisi one way. Pane vakadzi vari kutobhadharira varume school fees kuzvikoro, asi varume vari kumanya vachimitisa zvisikana zvimayusa zvepamayunivhesiti. Guys, ngatiregei. Umwe neumwe ngadzidze kumba kwavo. Ukasangana nemunhu asina chikoro ndezvake ngwavha uite zvebhero mutown. No one is empowering anyone. Nyaya inorwadza imani. Do leave your comments on what you think about nyaya iyi. Kuti mukomana ari kutaura chokwadi here? Is he justified kuti akaita chiitiko chakaipa kudai kukuzouraya mwana? Mhosva ndeyei?